pamusoro ndinobudirwa pachena nemurume wangu nokuti ndakabva kumba ndichiti ndikuenda nosiyisa mwana mukaka ndakasiya ndaoneka vanhu vese pachiwanzi pasina 3 days ndakafonera nenhamba dzemurume wangu nemunhukadzi achitaura zvaanoda nehanzvadzi yake inomusiri ndobva ndakakwanisa kuita ndakarekodha makozi ese avaifona achitaura zvavanoda saka ndakakobudirwawo pachena nemurume wangu kuti tichiri tese here kana kuti bwese zvinhu zvaari kushandisa ndezvangu taigara kucheni mamene saka mukoma wumurume uyapasera apa takatataura kudharawa pachena bhozi akaita 3 weeks akarongedza zvinhu mumba achiadenda kumbokwavo akasike kutanga katoke chi4 achirongedza zvinhu achiaita kuenda mukadzi haangorongedza chete mukakuseni pasina zomboitika obva arongedza hatingati pamusoreda tingati nyaya yakatanga kunyanyonetsa nyaya yatikatanga kunetsana inhau yemotikari yamukoma wangu yandoshandisa ndonhau yemotikari yakatanga kunetsa chacho chii motikari yaida kutengeswa uyo hameno munhu akamunzwa kuti murume wako akatenga motikari nekune mukoma wake akabatirwa 2000 zvekunyeka mushure motikari ndatoigeza nyitida kutenga ndokwawaya zvinonzi motikari inotengeswa kangani ndikati ini hanhu otenga motikari haisi yangu motikari ndemukoma wangu handingatadzofamba nemotikari yemukoma wangu uyo aizvitora kupi uzi angangomuka kuseni achiti motikari asina ruzivo nayo kungomuka kuseni akutaura zvemotikari anga azvitora kupi kana kuti iwe unochaukataura here kwaari ini handina chandikataura kwaari uchiroora mudzimai wanobobva kwamutaurira nyaya yemotikari rega tidzoke kwaari amani maitaura zvemotikari yamusina kumbobva makapirwa muchiroorwa maamazvitora kupi pamusoro wedaro ndichinga murume wangu nandane 8 months mari yake yashanda ndaiiona amai vake ndovaimupa kudya nemukadzi wemukoma vake amai ndovaimupa chikafu chekudya nemukadzi wemukoma wake uyu mari yake handaiiona mari yake anga 8 months idzodzo achifamba nemota aiuya kwachakonda kunyuka nokungadzika kumba kuma 3-4-5 akauya kumba asvika ondurova dzimwe dzenguva aita pungwe ari pafoni achifona nekutekisa mameseji omubvunza aitaura kuti hazvinei newe ndikuita plani dzangu 8 months idzodzo handizive bonde naye ainditipfeka kondomu kana uchida kurara neni nekuti ndine mukadzi wangu andinaye kare nyaya yemota yakabudira kumba kwavo ndokwakabudira nyaya yemota ambwe handisungaina mambo tikupe chigaro chenyama zvadaro mukadzi wake musi waauya pasina 3 days idzodzo akafanira achitaura zvaanoda aipfeka hembe dzangu ndodzaipfeka ari kushandisa zvinhu zvangu ndobva ndazofona achitaura kuti mwana wangu rwara aingochema usiku nekupisa miri ingazenge yaflu nofonera hanombobvira akafona kana bvunza kuti mwana ari sei mukadzi wake ndiye akazenge yafona vane vavo chavachengeta vega solong wese achigara neninini hauna mari yauchawanekoko zotichazviitira wega obva apa hanzvadzi yake foni uchifoni obva akafona chitero zvanoda marekodhi ndinawo ezvese zvavaita inini pane pangadambo aiwa kutanga wapindura mubvunzo zvanzi uchiuda mudzimai wako tokozoenda ipapo wapindura haini mukadzi aitai sei usamuna inini mukadzi handitaura nekuti handiteerera handionese murume wake 1 2 nyaya yekutaura yekuti handizongaita 8 months asinoonekwa kuti haititaura kuti kana udaurana neni kutoshandisa kondomu bhozi nahandisizi kuti paunofamba nemotikari yemukoma wako unonge uchitei kana ndatorana neni topfeka kondomu 3 nhau yaari kutaura kuti hanzi ndaane 8 months ndisingamupe mari ari kunyekwa handisina kuranesa ndakatomumwedzi watabvewo ndakatomupa 400 muna october ndamamupa $400
muna November tichibva taenda kusangura mambo kune kwakakutika mari kwacherwa marabho ndakaenda ndakadzoka isu tikakuwana $100 ndakamupa $100 ini ndakasara ne$100 yemotikari yemukoma wangu uya ndaishandisa yandikaenda naiko ndikasara naye ikasara iri $112 akabva azviba zvese nechitupa changu izvozvi pandiri panapa ndina chitupa akazvitora zvese nechitupa changu akaenda nazvo imbo kwavo asi uchiona chakuita kuti ngaiparare chaicho chii aikataure padare kuti mubikwe mukadzi wangu handiteerera handionese murume wake asi iye wambomuzvo here zvaataura saidi rake mafambiro ako mamuvhidzi ako aukuita nemotikari ari kunyepa ipapo ari kunyepa asi isi tikuona sokunge akutaura chokwadi nekuti vakomana vemotikari vakafanana inini zvangu kutaura chokwadi handisi mukomana weparodhi apo paunzi ndinopilota parodhi ayo handipiloti parodhi ndongoishandisawo ndiri kumba chinhu vakamuninini ini motikari yandinayo yaichi4 ndakatanga kutenga motikari ne2004 kati chayakazungugara pasiti apa anenge aona mwari iwe ukatadza kuti pastering unopinda mugomba zvinewewekuramba kuti handizviusikati hazvifiriri but ndienda zokuti mukadzi wava kuti wari unomwe mukadzi ndizvo pamusoro veda mukadzi anaye aitofona ari pamba vachibatsirana naye nehanzvadzi yake vamwe vanhuwo atete vanomusiyira vachifona vachindikutsira pamba marekodhi ndinawo kubva musi wauya achifona usiku marekodhi ese ndinayo achifona ndakamubvunza aitaura kuti uri kudei pane mukadzi wangu saka wanga wafungei nazvo vaigara vese bhaketi rakari kugezere bhaketi rangu reorenji ndokugara kugodmine ndoka ndokugara ndine mukadzi yangu panex akandifonera anopa anopa ndafonera zvadaro ndofunga ava babava mukadzi uyu vakamubvisa mushure mekunge samoni rasvika musi wakaenda samoni akamuperekedza neairwave yaanoshandisa kuno kwachakuona ndokwaakaya kunomusiya moairwave kubva tikatangopesana pamusaka pemota yaakashaya kushandisa yemukoma wake wakamubvunza anotaura zvaanoda vanondiputsira kumusha iyene inini naiye handidi kunyepa kuti nditi anokwanisa kuti tichinja nemashoko tiri tu vama dzake ndo dzinouya kunomudairira iye anenge anyara kakanoti anenge abuda achienda ndinosara ndokwesherana nehama dzake panyaya dzedu dziri panyaya dzedu tiri tu dzinodairwa nehama dzake ndo dzinodaira iye ndaakwanise kuzvidairira pamusoro yedati ndatanga ndibvisira mari ngatinyararei azitaurire akufila kuti amused akureza kuti akashandiswa ane bitterness mwana 7 years aguna kana tsvakira kuno anenge atakamudzwa kuti kumba kwedu kune varo inodyirwa mwana saka usabvise mari ndini chine mukoma vanina vavo izvozvo uendirani wavo imainini wavo une rimwe zuva rawakambotaura naye vaina ndandakuda tokumbira kutaura vedai nditoshamawo kuti vari kuti vada budurwa vachienda nako maziro andikuita nyaya akasike kutanga tane 4 times vachienda vachidzoka pavakadzoka pamwe pacho vakadzoka kuibva namudzinga pambo ndikati ufana kugara pamba panogara amai nemwana musikana mumari kumfuso chikonzera ndavabhisa ranyaya kutaudzana naamai ndabva ndazozviona futi kuti zvandaita hazviite ndabva ndatora ndagara navo pasi ndikati mimi zvatikaita midzoka mide mugare pamba panapa iwo ndinobabo pana gozi ndegorwe mukoma mamba kwedu dzoka ugare pamba vadzoka kutanga kugara futi 3 months time ndikaona akubika pake ega futi pamba ipapo hacha baba kuna amai nemubvunzo ipapo iwewe chawakanyanyotarisa pavanini ane dambudziko ndiani maonero angu ini mukadzi ane dambudziko hakusi kusaidira munyina wangu paba mai manje ipapo akasiya arasa mvura riri pakuti uyu akawana mari
inotorwa nemukadzi mari chinaisi uyo awane mari haana mari anoshandisa uyo anoziva sei kuti mwana wangu awana mari sekupedzisira pakuwanda ngatinyararei uyo anoenda kunoshanda ndoshanda naye ndisatira kupupurawo ndati uyo anoziva sei kuti uyo awana mari kwaanga aswera ari uyu anotovauza andovaudza obva achirapa obuditsa muhunga mamwana mari semukadzi wake pane panada kutsanangura mupanzwisisa kurapa mari yatinoshanda tine chiguruguru saka mari inotorwa fidelity akuenda vanhu vabvunira munhu wani se last time apa ndikaita njinzano ine mari vakomana vanga vari 4 ndabva mari ndaisa mara ndaida kubuda kuzokera kwandandasiya mumadhaka ndasiyira madhamu angu mari ndovakazopa vakomana vese mari vakauya vatora 500 hazvina 2 months vauya vatora 500 ndovakatora ivavo vakakwana maiguru muruta mukuwirirana oyi mari vakauya vatora 500 zvekushandisa kwawanisiizi akanoti akazopihori vanhu zvakadi handizvizivi asi ava ndovakatora mara hazvina 2 months zvandiri kutaura saka mubvunzo wangu inobva wadzoka kwauni kuti sei uri kuti anodambudzika pese kakawanda pese pavanobva vanosiya vaita uyu mukomana ndanzwa muno ndakateerera uzokamupa motikari mota handina kumupa tatikateererawo kana zvazvitaurika zvisirizvo iwo unozotiti hazvizirizvo kuti vambokutaura zvatanga takateerera nokuti nguva yetu kutora tichiteerera tinofanira kuishandisa kuzozvitaura zvinhu zvatanzwa ani ndizvo tanzwa kuti iwo ukapa munin'a motikari inova ndo yaanofamba nayo achiita zvaanenge achiita but ndiri kutini iwewe semurume unozviziva here kuti motikari inodambudzika handozviziva kune munhu asingagoni kuishandisa inoparadza imba yakavakwa uri kumbozvitarisawo here pavavira handozviona kana uchizviona sei usingabveka kumwe uyu motikari dai aitora mazeze kuti anoshanda zviri mazeze ndezvekuti motikari inogara kumba kwangu anondokumbirawo kuti ndinoda mota ndaenda kwakati kwete kuti anogara nacho kuti ndakamupa kuti ichishandisa mota ndezvongoti kana friday akada kubuda friday kuti akukoma ndikumbira moti weyotora uenda kwati ndoyozorera motikari kana kwawanika basa kwane basa rakatotora motikari oendoita basa oyozorera motikari chindipindura mubvunzo abva kumba mese tabva tese mamuchitaurira nakuti ndafona mutoro pakaikuzonokoma kunidai dasokuzeta haasi kuenda kubva vawana kulinii akaenda kudai ndachinodaana kuti kudii ndatombunzo kuti nyaya kukamira saka ndizoti ndinotaurawo maziro ari kuita nyaya akutaura mukadzi zvekuramba mukadzi ndatozvinzwawo kuti kudii inini handinaaomenda pazvirikoziga ndine mameseji ari mufonu makataurahandikwanisa kukomenda mazviri gozi ndikatonanga huro gozi zikanzichido banguru takunzwa ini sabu mwana ndiwo here mumusha sabu mwana ndiwo here mumusha amai mwana ndiwo here musha kuona kwangu nyaya pachena kubva pana amai amweni nababa mukuru havasi kuvaka mishe vana vakatitua ndovaparadza mishe iyi iwoyu nokuti uyu uya kwaita kudai arege kuudza mukoma wake kuti muni mukadzi andichada atomuudza kuti mukadzi andichada sei andichada akuburisa bhupuro muno kuti mukadzi andichada sei kana baba vangu ndinotovaudza chiprezida inini baba gurume andichada nyarara wachikoma wabva udhara wataura chinyara kutaura chete tikupana mazana isusu tikuti orit ningina uchada mukadzi uri kumupa mhosva yeye ndakumurambira nhasi yokuti ari kuchengera here kuti mota iri kupadza musha wangu mari yako ndikuichengeta inini but handisikuona zvaiyo kushanda mhosva yokumpa ndeyei nhasi yawaburisira imari yakabata jona ini nhaya ndikukerashereni mukadzi wangu ndipe bonde pandoda bonde bonde anondipa paanenge anzwa kuda iye ndiye arikuda kunzokudaita bonde ndo paanondipa ende paanondipa pacho anozonondiudza kuti ukatongoita kahwanika zvakwana inini handichatora
Apo yongo izwakurida. Choro mwana ndino 27 years Onya edazi kunotaurika ere nebangu. iye haana munhu anobvuma kuhamadzangwini akatora munetone rimwe audio randikatorekodera renetsana ichiti sei usingawirirana naatete vako hanzvadzi yababa vake chaichai yakasvika pakundifonera kandiudza kuti wesi uchatsvaga kuna atete vaNS. ini handisi atete vaNS, atete vake chaichai hanzvadzi yababa vake. Mubvunze kuti anowirirana navo, atete vake hanzvadzi yababa vake hawirirana navo. Chinyara muzwe zvari kumurambira. Nyara muzwe zvari kumurambira. Taurisa zvandiri kuita shamwari. Ini ndikumurambira kuti anondipa bondi panguva yaanenge akunzwa kuda iye. Mari ndakamupa haishandise zvinomusoro ndikamubvunza kuti mari waisawo panongoti mari ndakaishandisa singazoita aishandisei. Number 3 handisiro kana mvura ndakabva basa, handisiro mvura semurume wake. Chikafu ndinobika ndega dzimwe dzenguva ndakabva basa. Dzidzai Madzai. Zvimwe zvatoingota zvinhu zvazvinhu zvokwadi dzidzai vananyasika. Kumuda kuti zvivanzo iyi hakuna kana usingageza kwakuda inonhuhira vanhu. Sazvizive chokwadi ndo chakanaka. Chikaramba chikuti ngaende ngaende zvinofamba achifamba. Wamuramba hako ndazvona zvese zvamataura zvese hapana kana one isingagadzirika. Hapana kana one isingagadzirika. Ndosaka ana mai vedu vakachemberera varimo vakafiramo mudzimba izvozvo. Zvinhu zvese zvine chii zvogadzirika. Inonokawo wauya naye. Vari kuti baba vari kuti baba vamusikana uyai mutambidzwe shere nei. Audio. Aisinorani. Na yeye. Aiwa. Kwa aisindira murume wake. Gara yenyipa pabhenji baba. Zvinototukoni madzima yangu. Sazviriko. Nokuti dzimba dzani dzaidu izvozvo. Zvine basa reko unoda kunyangadza ukama iwe. Wakatukwa nemukadzi wako nyanga akasanganisira vaningina wako nani. Ndezvako nemukadzi wani. Kubatsira mimi. Dai mukoma wako uyo. Dai nhasi ndandiri ndi. Ndaitotaura kukumbira kuti mboita nevana vako. Kumba. Unitaura nevana. Bati kutadzirwa kana kutukwa. Mukuru mutukwa. Chidzoka imugarambi. Awekwanisa. Zvapera nhasi mereji yaita sei yapera. Handiri kumba kwenyuwa. Kasi une zvinhu zvikumba kwavo. Zvona kuti ndisunza 14 pine mudare. Zvokushoyana zvinhu zvamakaita sei mashanda mese. Atezva roda kuti muite samoni renyu. Samoni renyu repfuma. Handiri hapana notuka mumwe. Kungobuda muno makaita sei makabaira. Kazetu mune vana. Munaona ngari 2 ukaora. Alright. Iwe shamari ya teacher here. Yeah. Iwewe ukaipa stereo. Uyu ane vana 2. Ava mukona kutaza kwemukadzi wokuti ngaaende. Kutaza kuona badzi rimusomero kuti pfuma ngaaende. Vana 2. Mambo ina ndira kuti munhu ngaaende. Saka kuti ngamura ndasipa. But ichi vanondibata ndishokutika. Ndakanzi ndiri muroyi kushandisa chikwambo chinoita. Aiwa shamari. Tauro izvozvo muno. Nyarara iwe. Ndozamuna shungu. Kasi meneja ina sei uri mwana mudiki. Yatwe chi? 20. Une life pamberi pako. Chibati. Wazvinzwa? Nonozvibata. Unoona imwe imba yaunorarama wozokungura kuti wanga unayo. Chienda ikumba. Ani manzwa kukwira dare musi wa 14 atezvarangu munokwirira dare mukwasha wenyu kuyo tatenda yedu